Tinofara kuti nezuro taive tine munyai wataive naye pakati pedu. Ndinovimba kuti tose takawana kufara, vamwe vakawanawo kusuwa panyaya iyoyi sekuuya kwavakaita nekuda kwemafungiro, nokuti tose tiri pano pakurwira kusunungura kwenyika yedu yeZimbabwe. Miono yedu yakasiyana uye mafungiro edu akasiyana zvekare. Saka ndosaka ndichiti vamwe vakava nekusuwa, vamwe vakava nekufara. Regai nditsanangure ndichiti isu seboka rerusununguko rweZimbabwe takafara zvikuru kusangana nedare rechimurenga richiuya pano kuzoti adresera nekutiudza zvimwe zvinhu zvatanga tisingazive, kuitira kuti kana taakupinda musiginal tinopinda tose tichiziva kuti chinangwa chedu chatiri kufanira kuita ndechipi, kana kuti muvengi wedu watiri kurwisana naye ndezvipi zvatiri kufesana nazvo pakurarama kwedu. Nokuti tichabvunzwa kuti mamubvisirei kana tinga tisina kuziva zvatamubvisira, tichashaya mhinduro yekumupindura. Asi kana tichiziva, tinova nemhinduro yatichapindura kuti chaive chinangwa chakati. Regai tifare neupdate yatakapiwa nezuro nedare rechimurenga. Tinoti pamberi nemi, pamberi nekubatana, ndo zvatinogara tichitaura pano each and every time, kuti vana veZimbabwe, garai muri panzvimbo, ivai musingasimuke simuke, nokuti nguva yerusununguko yakwana. Ndinovimba nezuro kusheni ndakataura zvekare ndikati, vari muno muZimbabwe, tengai chikafu chenyu takakwanira, nokuti musi unorira hwamanda pachange pasina mukana wekunotenga, nokuti mashopusi acho achange akavhara. Iwaya mashoko mabatisisei, nokuti mashoko achakubatsirai kune ramangwana. Hapana aizviziva kuti Mr. Mnangagwa zvose zvaari kurwira, ari kurwira mudzimai wake kuti azotungamira nyika yeZimbabwe. Hapana aizviziva zvekare kuti pamazuva ari kutevera aya, apedza kusaina bill number 3 irori, achapa masimba kuna vakembo Mohati. Achipedza kudaro, over apa 1 week ichadzoka zvekare kuparliament nekusenators yekunovhotera amai Augustilia Mnangagwa kuti vave mutungamiri wenyika ino yeZimbabwe. Isu tainge takapiwa nyaya netimu varakashi yekuti vachatsiva nzvimbo yavaMnangagwa ndivatagwirei, kana kuti vatungwarara, kana kuti vawikineo chivhayo, nevamwe vose vari kuita fighting against chigaro ichochi. So zvabuda pachena kuti zvanga zvakarongwa kuintelligent yavaMnangagwa zvabuda pachena kuti aiwa, zviri nani kuti tisati tapinda muaction titange tadzoka kuvana veZimbabwe
tovatsanangurira chimiro chiripo panguva ino kuitira kuti vagare vachiziva. Tinokutendai Comrade Knox Chivero nebasa guru ramakataura nezuro. Taive murima hapana chataiziva. Kwatiri isusu sema revolutionary fighters tinoti is a quick update yamakauya nayo nezuro muchiuya kwatiri. Saka iye zvino sekutaura kwamakaita kuti tapedza tamirira kusaina kwaEzekiel, kusaina kwake ndipo pari kutangira nyaya iyoyi. Nesuwo sevana veZimbabwe tinoti tamirira ipapo kuti musi uchasainwa ndiwo musi uchatanga kurira Hwamanda. Saka tine urombo kune avo vari pakati pekushuwa asi vachiti tinofamba nerevolution. Nyaya iripo haisi yekunonokerwa kana kuti yekutarisira sematarisira tanga takaita nezuro kuti tiri kuuya kuzopiwa signal. Haisiriyo nguva yacho iyoyo. Tiri kuti isu signal mawiro aichaita this time yakasiyana nemasignal ataisimbopiwa kumashure kuti achaadhireswa pano achitaurwa kuti musi wakati pachange pachiitwa zvakati. Signal muchaiona yava mumakumbo menyu. Kana ichinge yasvika mega muchaiona kuti iyi ndo signal. Hakuna achakuvhunza kuti enda pakati. Hapana achakuvhunza kuti enda unojoina. Wega uchanokarukira wava mukati mevamwe. Nokuti musi iwoyo ndo uchava musi wekufara nekupemberera kukuru. Saka isu ngativei tinomira panzvimbo. Ndo saka muchiona mukurevolution yedu yatinofamba nayo tinoti trust your leadership and trust the process. Then we follow one command. Izvi zvinotibatsira kuziva maprinciple atinofamba nawo murevolution. Kuti pasave nemumwe chete anotsauka. Pasave mumwe chete anoti inini ndaita ndisiri kuziva. Asi kuti tose tifambe negwara rimwe chete. Saka musaora moyo nekuti manga makatarisira nezuro kuti muchapiwa a day of signal. Day of signal ari uye pano. Asi imi ivai makagara muri panzvimbo. Muchitevera zvamunenge maudzwa nedare rechimurenga. Muchiteerera nenzira dzemasoja. Nokuti muchato wedu haufe wakapatsanuranwa. Muchato wakaitwa panguva isina vanhu vakawanda. Wanga uri muchato wanga usina kukokwa munhu weshe. Kureva kuti chidzidzo chakaitwa ipapo hakuna ani zvake anochiziva kuti chii chakaitika. Ndosaka muri kuona kuti pari kunetsa kuti papinde munhu anokwanisa kupatsanura pakati ipapo. Nekuda kwekuti hapana ari kuziva mapillars akabata muchato iwoni. So ngatimirei takabata kudaro. Nokuti nguva ndo iyoyi. Zviya zvataiti bhora riri mu18 area
iye zvino hatichataura kuti bhora riri mu18 area. Tava kutaura kuti isu tava munguva yacho. Saka trust your leadership and trust the process. Ndo zvinhu zvichatibatsira pakuteerera one command yedu. Ndo zvinhu zvichatibatsira zvekare pakufamba murevolution. So tasvika panguva, musatya kana kudzokera kumashure. Ndinoziziva kuti vazhinji izvezvi vari muchinetso chikuru chekuti ndo zvavangauye kuzotaura here izvi. Dare rechimurenga, isu tiri panguva yekurwadziwa kudai, vamwe vari mukushungurudzwa kudai, saka vangauye kuzotipodza nemashoko akadai here? Tinokuudzai kuti dzikamai mumire panzvimbo. Mashoko amakaudzwa nezuro akakosha kuti mumazive, nokuti mangwana zveshuwa muchamabvunzwa. Saka kana wanga usingamazive uchashaya minduro. Saka teererai mashoko atakaudzwai nezuro iwaya. Chapwati chakanaka chiri kuuya. Chapwati chakanaka muchachinzwa chava mumasocial media. Mukaona vataura vachidai, munogona kusazova vaona futi vachiuya pano pamhepo vachitaura mashoko iwaya kana kuti vachitaura zvesignal. Muchazovaona vachidzoka pano vachitaura zvekupedza basa, kuti basa redu tapedza after imi machinja language mumasocial media, makutaura language yerusununguko, makutaura mufaro wenyu makasununguka. Saka ngatimirei tiri panzvimbo, tisava tinonyengerwa. Zvigananda hakusisina kwazvichaenda. Zvigananda hakusisina umwe mukana zvekare wavachakwanisa kuplana vachiita zvavari kuda. Saka magumo avo akwana. Zvose zvavakaronga zvose kubva vachitanga zvaguma. Iye zvino yava yekusundana kuti tingaita sei, nokuti ndisu takachitanga chinhu ichi. Saka tikangonyarara chete takadai, tinogona kuvhutwa nguva yacho isati yakwana. Saka tikaramba tichitaka confusion kakadai, kanotipa kuti musi uchanzi wamande arira, isu vamwe tichawana mukana yekusvatukira kune zvimwe nyika tichitiza. Asi tine urombo kune vasina kana direction vari muzvigananda imomo. Ndine tsitsi nemi, nokuti panguva yatiri kuenda pachava kunzwisa tsitsi, pachava kuchema. Varume vakuru vachabuda misodzi vachizhamba. Vana mai vakuru pachabuda misodzi vachiridza mere dzevana vadiki, nokuti nguva ndo inenge yakwana. Vamwe ndio vachatanga kutaura kuti inini zvese zvandaita, ningi ndiye aindituma kuti nditaure zvakadai. But panguva yacho ipapo mashoko iwayo anenge asisina direction kana kuteererwa, nokuti iwe panguva yacho waitumwa izvozvo waiteerera. Saka panenge pasisina munhu anokwanisa kukunzwira tsitsi, nokuti mukana wekunzwira tsitsi
unenge wapfuura. So ngatibatei takadaro. Tinoti kumapurisa nekumasoja vari kumira nevanhu, mirai nevanhu. Vari kupikisana nevanhu, fambai nedivi ramuri kufamba naro. Hatikumanikidzei, fambai. Asi pamberi ndimi mega muchaona kunaka kwevanhu kana kuipa kwevanhu. So ndo mashoko atati tisimbisane makuseni ano kuitira kuti tose tive ne1 command yatinoshanda nayo, tive ne1 command zvekare yatinomira nayo mukuita zviro zvedu, mukusapota revolution yedu. Nokuti nguva ino haichisiri nguva yekuda kutaurisa mashoko akati wandei, nokuti isu vamwe tava kugadzirira kupinda muZimbabwe itsva. Saka hatisisina hasha dzakati wandei, tava vanhu vari softers, nokuti hasha dzedu dzakanga dziripo pakudzidzisa. Asi panguva inezvi hatisisina hasha, nokuti hatichada chipomherwa chakakura. Tava kugadzirira kupinda muZimbabwe itsva takasununguka, takafaranuka, nokuti tava pedyo. So ngatikurudziranei munzvimbo dzatiri kuti aiwa, musatyora chimurenga chedu. Matauriro avakaita nezuro vakationesa zvinhu zvanga zvakavanzika, nokuti ivo vaizviziva kuti isusu hatizvizive. Saka zviri nani tidzokere nekukasika, titsanangurire vana ava kuti vazive kuti pane zviri kuitika zvamusingazive. So tinoti tinokutendai vedare guru. Musakanganwa kuti siginau haisi kuuya kuzopublishwa pano. Ndo chinhu chandingakwanisa kukusimbisai nekuchidzokorodza. Siginau haisi kuuya kuzopublishwa pano kuti mangwana pindai murodhi. Muchaiona yava mumakumbo menyu. Saka mukaona vedare vachiuya kuzokupai yambiro kana kukuonesai zvimwe zvinhu, zivai kuti is a quick update yavanenge vaona kuti zvakakodzera kuti tiendese information iyi nekukasika. Although kuti vana vakamirira isusu kuti tivape gwara, asi tine information dzekuti vanofanira kugara vaziziva kuti ndo zviri kuda kuitika. That's why makaona vachiuya nezuro vachitaura. Saka isu vacho vari kutaurira mashoko iwaya, ngativei tine patient yekuziva kuti tiri vakundi, chinhu ichi chakabatwa. Regai ndipadzokorere ipapo. Tinoti chinhu ichi chakabatwa. Mukaona tichitaura kudai isusu, tatove nemufaro mukuru uri matiri, nokuti tiri kuziva direction, tiri kuziva maperero echinhu ichochi. Pachanakidza mani. Ndipo panguva yandinozofunga komanda vangu Nyoke Mabhunu panguva inoyo, vachitaura nekasvititani kavo kwekuti pachamhanyiwa zviri very very legendary. Tinokurangarirai comrade wedu. Anyway, tichasangana panguva pfupi iri kuuya. Tinozviziva kuti nguva yenyu yakwana yekuti muchisangana nevana veZimbabwe.
So tinoti chengetai pamuri ipapo. Mwari ngaakubvumbamirei, Mwari ngaakupei moyo murefu sekushinga kwamaita kwenguva refu muri mukati menzvimbo yetorongo. Ivai nekapeshenti zvekare pamazuva mashomanana asara, kuti Mwari vakubatsirei kuti muve neutano hwakanaka tizosangana muZimbabwe itsva. Shuwiro yedu yanga iripo zveshuwa kuti mupinde muZimbabwe itsva mava panze, muchitoona zvinhu zvamaiparidzira, zvinhu zvamaitaura, kuti shuwa tiri kufara tiri pamwe chete. Asi anyway, zvinowanika hakusi kuda kwedu, kuda kwemuvengi. Dzimweni dzenguva Mwari anenge aine chekuita neupenyu hwenyu kuti murambe makachengetwa. So tinoti pamberi nechimurenga, pamberi nekubatana. Siyakubonga mthwakazomuhle. Isikhathi senkhululeko sesikwanile. Akusele sinesi isikhathi esingakhuluma sona, ngoba okunengi sesafundiswa lapha. Sasitshelwa ngonke ukuthi sihamba njani ngerevolution leyo. So kwamanje sesimelela ukuthi lokho okufunakalayo kube khona phakathi kwethu. Akusela esinye isikhathi sokuthi amakomandi azabuya lapha esitshela ukuthi isignal iyenzwa muhla kabani. Sizayibona siphakathi kwethu. So ingabuya isignal iphakathi kwethu, thina sizayenza lokho okuseground. So i-update leyi esayinikwayo izolo, i-update yokucina, ngoba kithi lapha sinjengama-revolutionary siyithi i-quick update, ngoba basitshela lokho esingakwaziyo thina. Besihlala each and every time sikhuluma ukuthi uTagirei yiye umnikazi ozatshelwa isihlalo lesi esekukhokelela ilizwe lethu leZimbabwe leyo lomnangagwa. Kodwa manje sanikwa i-update entsha esingakwaziyo yokuthi undoda lo wayebefuna ukuthi echiyele umfazi wakhe isihlalo lesi. So manje sesikwazi, akusela into engayakwenzayo, ngoba konke sesibekwazi konke okade kukufunayo ukukwenza. So thina kasimeni ku-one command, wonke kuku-one way. Siyayithatha ilizwe lethu very soon. Singesabi, singavumi ukwethuselwa, singavumi ukusetshenziswa. Chiyani isigananda ziyenza umsebenzi wazo, ngoba isikhathi sokugijima sesikwanile. So thina kasisela okunengi esingakukhulunywayo lapha. Sesimelela isikhathi leso esobunandi, esokuthi thina lathi sike sikhuluma lokho esikufunayo. So kasimeni ku-one indawo, kasilandele nini i-one command, ukwenzela ukuthi izinto zethu zonke zihambe ngendlela enhle. Izinto sezimnandi manje, sizojabula, sizokudla lokho okumnandi, sizosebenza, sizoya khona lapho esikufunayo. Anti liyabona kathesi abantwana bayaxoxa eSouth Africa. Abanye bayabulawa eGoli ngale, ngendlela yokuthi bona abasasifuni ukuthi sike sihlala elizweni labo. So thina sithi ithuba elihle leli elokuthi thina sikhulule ilizwe lethu. So kasibuyeni
abalamali zekugada gadanini liphenduke lapha eZimbabwe. Lingesabi ngoba isikhathi sokukhululeka sesikwanile. Buyani sizodlala, sizojabula sisonke lapha. Any day kuyabe kuvuka kumnandi. So sithi Mthakazo omuhle, phambili ngerevolution, phambili ngokubambana, phambili ngento leyi esifunayo. Akusela into ethiwa nguCAB number 3 kumbe ukuthi Mnangagwa uzakhokhelela ilizwe lethu leli noma ukuchiyela umunye umuntu. Sayala thina lokho, akusela into enjalo lapha. So buyani sizojabula Mthakazo omuhle. Ngiyakubonga ngesikhathi esinje kanje. So sithi sizohlangana ngesikhathi esibuyayo. Amanye ama-admin azasinika amanye ama-update lapha ukwenzela ukuthi umsebenzi wethu lo ube lula ngokuhamba kwethu. So ngithi sala uku-one command Mthakazo omuhle, sizokubona, sizoyingena le ndlela, sizoyigibela lento esifunayo. So sithi phambili ngokubambana phansi ngesigananda. Trust your leadership and trust the process. Into eqhakathekileyo leyo singayilandela, iyasincedisa ngokuhamba kwethu, ngokulalela kwethu ukwenzela ukuthi sibe ngabantu abanye abalandeli i-one command. So siyabonga, yimi lo uComrade Bukhosi, Mthakazo omuhle futhi siyabonga.